Toda kumbopindura mibvunzo yose pamusoro penyaya yakadhiyo chiteka. Yeah, let's connect, let's share the live. Toda kumbokurukura, ngatimboshare live. Toda kumbotaura pamusoro penyaya yakadhiyo chiteka pano. Timbotaura pamusoro penyaya yakadhiyo chiteka. Toda kumbopindura mibvunzo pamusoro penyaya yakadhiyo chiteka. Vese vane mibvunzo ngatikandei mucomment section. Ngatikandei mucomment section vane zvavaroda kunzwisisa nawo pamusoro penyaya yakadhiyo chiteka. Ngatikandei mibvunzo yedu nawo. Vane zvavaroda kunzwisisa pamusoro pakadhiyo chiteka. Ngatikandei mibvunzo yedu nhasi tiri pa live timbopindurana tiri pa live sezvizvi. Toda kumbopindura mibvunzo tiri pa live. Vane zvavasina kunzwisisa. Mind you, ma episodes edu pamusoro penyaya yamukoma kadhiyo chiteka izvezvizvi asvika pa 13. Taapa number 13. So kune vamwe vasati vanzwisisa pamusoro penyaya yamukoma kadhiyo chiteka. Saka live ino ndeye vari kuda kubvunza mibvunzo. Yavo tichipindurana ipo panapa tiri live. Tiri kuda vari kuda kumbopindura mibvunzo. Vane mibvunzo inoda kupindurwa, vari kuda kumbobvunza something pamusoro penyaya yamukoma kadhiyo chiteka. Ngatikandei mucomment section tichipindurana ipo pano. Nyora kuti connected. Wobvunza mubvunzo waungada kunzwisisa pamusoro penyaya yamukoma kadhiyo chiteka. Nyora kuti connected. Nyora kuti connected. Wobvunza mubvunzo waungada kunzwisisa pamusoro penyaya yamukoma kadhiyo chiteka. Neti Kasamba connected. Thank you. Pane zvamungada kunzwisisa here pamusoro penyaya yamukoma kadhiyo chiteka. Taapa part number 13. Musandiitira noise apo anditika. Kana avari kuita noise ngavabve ipo papo vatodzoka izvozvi. Pane zvamungada kunzwisisa here pamusoro penyaya yamukoma kadhiyo chiteka. Panapa tina Neti Kasamba connected. Thank you Neti Kasamba. Thank you. Live ino tangoitira nekuda kwenyaya yamukoma kadhiyo chiteka. Kune vamwe vane mibvunzo isiri kupindurika mucomment section. Saka pano pa live ngatipindurei ngativhunzei tibve tatopindurwa ipapo. Ngativhunzei mubvunzo pandingada kunzwisisa pese. Kuita kuti tese tijekerwe. Vamwe vanoda kuziva kuti yava panhamba aniko nyaya yamukoma kadhiyo chiteka. Vamwewo vanoda kuziva kuti zvakamira sei. Ini ndakapedzisira kunzwa achiti ari kuda kupondwa. Zvakazofamba sei? Alright, thank you very much. Right. Nyaya iyoyo yamakapedzisira kunzwa ndinotenda kuti ndo number 12. Tatiri pa episode number 12. Kwava ne 13. Munogona kuzoinzwa but regai ndingoti muchidimbu. Tine tsvagurudzo yatakaita kubva ipo paya patakabudisa number 12. Tine tsvagurudzo yatakazoita ipo paya. Ndaitaura pa number 13 ndichiti ndine vanhu vakandifonera vandisina kumenshana nemazita vaibva kudivi rekuhama dzemukadzi kunoku. Vaitaura pamusoro pekuti kadhiyo chiteka asi kutsvagwa nemabhinya asi kuti haana kubhadhara maintenance. Saka zvaasina kubhadhara maintenance ari kutsvagwa nemapurisa kuti aone kubhadhara that maintenance. Ini ndakabva ndadzoka kwaari ndikati shamwari ko iwewe zviri kunzi uri kutsvagwa nemapurisa instead of kupondwa kwauri kuda kutaura. Ndakaita sendadira petrol pamwoto. Akawedzera hasha akati vanhu vonga vasandiita mapenzi. Ini ndiri kuziva zvandiri kutaura kuti ndiri kutsvagwa ende ndine umbowo hwekuratidza hunoratidza kana vachida proof inoratidza kuti ndiri kutsvagwa ndinogona kuvapa zvekutoti ndiri kutsvagwa zvemashuwa. Saka ndomamirira zvakaita zvakawanda munozvinzwa papati number 13. Kana mune mumwe mubvunzo futi ipapo pamusina kunzwisisa wedzerai kubvunza.
wedzerai kubvunza. But iye aitaurawo futi achiti izvo akapiwa account number yekuti aise mari yemaintenance iyoyo yakanga yakashota, yakanga yakashaishwa imwe nhamba yacho. Saka zvinova zvakazokonzera kuti azoita nguva yakareba asina kubhadhara mari. So ari kuti pana akazouya kumupa the correct number but achimutambidza mumaoko. Iye akati no, aiwa hatiiti zvekudaro nekuti pane magweta, endai vhaya maloya kuti zviite zvakadini, kuti zviite zvakanaka. So ndo pakabva paita kakukakatidzana ipapapo nekakudhonzerana, pakabva paita kakukakatidzana nekakudhonzerana kuti vamwe varoda kumutambidza, iye ari kuti aiwa endai kumaloya, loya rozonditambidza inini. Ndo mamiriro akaita nyaya yacho hama dzangu, ndo mamiriro akaita nyaya yacho hama dzangu. Pane mumwe ere ane chekubvunza pamusoro penyaya yamukoma Cardwell Chiteka kana any comment wo zvayo? Tiri pano pa live, nasi tiri live pa Utindi TV, nasi tiri live pano pa Utindi TV. Anyone ane mubvunzo kana chekuwedzera? Ndinotenda zvikuru Nati Kasamba, ndinotenda nekunzwisisa. Thank you for your support. Tinokutenda zvikuru. Sharewo live yedu nekuudzawo vamwe, nekulaika kuti zviite zvakanaka. Vese vakaconnecta ngatibayai like kuti kuti vamwe vauye vakawanda, live yedu ifambe. Anditika tine vanhu vakawanda, tichazodzokorora zvekuiita live iyoyi nekuti tikona kuti nyaya iyi inyaya iri kupisa chaizvo. Vanhu vane chidokwa chekuda kunzwa kuti zvakambomira sei. Vanhu vane chidokwa chekuda kunyatsa kunzwisisa kuti nyaya yacho iri kumbobvepi ichiendepi uye yava papi. Vamwe vakagumira kure kwazvo nayo nyaya iyoyi. Vamwe vakagumira kure kwazvo nayo nyaya iyoyi. Vamwewo ndo vafamba kusvika payave izvezvizvi. So nhasi tamboti timbotaura tiri live pamusoro penyaya yacho iyoyo. Thank you Linda Magudu watching from South Africa. Thank you very much. God bless you. Mwari akuitire zvakanaka Linda Magudu. Right, tiri pamusoro, tiri panyaya yamukoma Cardwell Chiteka iyoyi yatiri kutaura. Vese vane mibvunzo, vachibvunza mibvunzo yavo, kana pane ane prayer request hama dzangu, isu tinotenda kuna Mwari anodzikinura vanhu, tinotenda kuna Mwari anorapa, tinotenda kuna Mwari anoporesa. Nyange uchirwara izvozvi unogona kungoisa prayer request yako totokunamatira izvozvizvi. Lillian Mark, hands I'm watching from Botswana. Thank you very much. God bless you. Mwari akuitire zvakanaka. Lillian Mark, thank you very much. Thank you very much. Nhasi nyaya iri mudariro ndeyamukoma Cardwell Chiteka. Kune vane mibvunzo, vamwe havasi kuziva kuti tavapa namba ani, yavapa episode namba ani, nokuti nyaya iyi yashupa wedu we. Vamwe havachazivi kuti yava papi uye zvava papi, tava papi. Saka taita live ino kutira kuti vane vasiri kunyatsonzwisisa kuti tava papi, bvunzai. Vane zvimwe zvavanoda kuwedzera kuziva pamusoro penyaya yacho, ngatibvunzei tipindurane panapa tiri live. At the same time tiri kutaura kuti patiri live nenyaya yamukoma Cardwell Chiteka, vanewo zvichemo, vane maprayer request, kandai ipo papa mucomment section totopindurana ipo papa. There and there. Vane macomplain, vane zvavanoda kuti zvigadziriswe pa TV yedu, pa Utindi TV, ndongwa yacho patiri live. Musatya, chivhitivhiti ndechenyu kuti murambe muchiona zvinofadza, zvinokuvaraidzai, nekuzwisisa nekuziva zviri kuitika munyika yenyu, zvikuru sei uri kunze. Unoda kugadzirisa paunoonera pacho unoda kupagadzirisa. Zvakafanana nekuti pachechi isu takakura tichiita chechi dzepasi pemuti, taiti tikasvika pamera minzwa taitora mapadza tosakura tobvisa minzwa, taisati zaba kuti pamera minzwa tobva tatiza aiwa. Saka tutaura kuti mushande wedu kana pane minzwa yatisiri kuda nezvitataunga zviri kumera ipapo ngatizvitaure tibve tazvigadzisa tobva tatobvisa. But mainly nyaya iri mudariro ndeyamukoma Cardwell Chiteka. Udzai vamwe nyaya iri mudariro ndeyamukoma Cardwell Chiteka. Hatina zvatinazvo zvitsva, asi tiri kuda mibvunzo vasina kunyatsa kunzwisisa. Hai Utindi family, uya anonzi hazvinei Kambamuri. Thank you very much. Hazvinei, thank you very much. Itirwai zvakanaka naMwari. God bless you. Maizviziva here kunzi
Mwaimbozviziva here kuti kunzi God bless you zvakapinda kunaka, zvakanyanya kunakisisa izvozvo. Zvakanyanya kunakisisa. Ndosaka Bhaibheri ichitaura kuti kuteerera kunokunda chibayiro. Nokuti ukateerera uchazodzoserwa manzwi ekuti God bless you. Kunzi God bless you kwakakosha ikoko, nokuti pane simba rimwe raunopiwa riri munyika yemweya, hazvinzwisisiki nemunhu wenyama. 2 Corinthians chapter 2 verse 14 inoti munhu sezvo akaberekwa haangagamuchiri zvinhu zvemweya waMwari, nekuti ubenzi kwaari zvinonzwisisiwa nomweya, asi iye wacho womweya haanzwisisike. Saka nyaya yatinayo nhasi, hama dzangu, tisakanganwa kuti nyaya tinayo nhasi ndeya mukoma Kadhwe Chiteka. Tiri kuda vane mibvunzo pamusoro penyaya yamukoma Kadhwe Chiteka, vane zvavasati vanzwisisa, ngatinyorei mucomment section totopindurana ipapo. Thank you hazvinei Kambarami, tinotenda. Zvinoita chete nezita raJesu, zvinoita chete, hama dzangu, zvinoita. Kana Jehovha ari kurutivi rwedu, ndianiko angatirwisa? Hakuna chombo chakagadzirwa kuzorwa nesu chichabudirira, hakuna zvachose. Nhasi ndanichimbotaura nevamwe mai, handina kuvabudisa zvangu paTV, but vabatsirika zvikuru zvakanyanya. Mai ivavo vanga vari kutaura kuti vakayanika mufushwa wavo wechibage, anonzi mafuse handiti, vamwe vanotaura zvakasiyana-siyana. Ukabika chibage, wabika chibage, watsokonyora, wowaridza pangava pasaga kuti chiome, kuti uzobika chaoma, wamufushwa wechibage. Isu tinoti mafuse. Saka vari kutaura kuti vakagara mumba vakangoona zimuswe raidarika padhora, vakatadza kunzwisisa kuti zimuswe iri chiiko chiri kuitika. Zimuswe rakangopfuura nepadhozi kumuswe. Hanzi ndichibva ndadongorera panze ndichitarisa kudai, ndoni yuwi, paita tsoko. Paita tsoko panapa. Nzvimbo yacho kwavari chakava chishamiso. Tinoziva kuti kune dzimwe nzvimbo dzinosvika tsoko, but iwo kwavaitaura hakusati kwambosvika tsoko, ende hakusviki tsoko. Saka kwavari zvakavashungurudza, vakati ende vanga vasina kana kuti 8 months vabva kuita miscarriage, zvairatidza kuti vairwiswawo nemweya yetsvina, handiti. So zvadaro amai ava vanga vakushungurudzika zvikuru, vachita. Saka vamwe vanga vakuvafonera, vanga vachiwedzera. Hama dzangu, pamwe pacho patinoenda kundotsvaga rubatsiro uku kunoda kuona, vamwe vanga vakubatsira, vanga vakuchiwedzera kuti hazvisi zvega. Saka ndadhumhana navo nhasi mutaundi mwaMutare ndichitsvaga chekudya mune imwe takeaway. Saka tiri pakutodya kudaro, ndanzwa vari kukomuniketa nevamwe vachivavhundutsira kuti no, hazvisi zvega. Mumwe achitaura kuti zvinoreva zvakati, mumwe achiti zvinoreva zvakati. Ndikati mai, nyaya yenyu iyoyo munoda here kuti ndimbokubatsirai? Zvikanzi hongu. Ndikati ndoda kuti mubve panapa nhasi muchienda kumba kwenyu muchiziva kuti pamba penyu pakasvika tsoko, zvekuti yanga iri yega kana kuti haisi yega, siyanai nazvo. Kuva yega kana kusava yega, imimi kana muchitenda muzita raJesu Kristu zvakazara, ingava iri yega, ingava isiri iri yega, hazvina zvazvinopa kwamuri. Ndava nhandare kana kuti battlefield yamunorwirana Satani ibrain dzenyu. Ndobva ndavavhurira vaRoma chapter 12 verse 2 inoti tisaenzaniswa nevenyika ino, asi tishandurwe murangariro wedu uchivandudzwa kuti tizive kuda kwaMwari kwakanaka kunofadza. Ndataura nawo nguva yakareba. Izvi ndiri kungozvitaurira chiiko izvi? Ndiri kuzvitaurira kuti munhu umwe naumwe neumwe akanditeerera pari zvino uzive kuti pane mamwe masituations atinosangana nawo tovhurira tega Satani kuti apinde muupenyu hwedu. Satani haana simba kana takamuvharira, haagoni kupinda. Munhu akatosikwa akakwana, akatopiwa simba iroro. Asi ukamutendera here, aiwa anopinda zvakazara. Satani anotenderwa sei? Zvandinofunga, zvandinoona, zvandinonzwa nezvandinotaura. According to Mark chapter 7, ukaiverenga zvakanaka unonzwa Jesu paainatsa zvekudya paya achiti hakuna chinhu chinosvibisa munhu kana chichipinda mwaari asi zvinobuda. Aitaura kuti mukati mwemunhu munobuda mifungo, munobuda miono, munobuda manzwira, munobuda kutaura. Izvozvozvo zvinocreata madoors anoita kuti Satani apinde
mupenyu hwedu, handitika zvinovhura madoors. Saka tinoda kuchenjera pamwe pacho zvinhu zvatinonzwa, tinoda kuchenjera pamwe pacho zvinhu zvatinotaura, pamwe pacho tinoda kuchenjera zvatinoona. Handiri kutaura zvese izvi ndakamirira vanhu vandataura vanoda kunzwisisa pamusoro penyaya yamukoma Caldwell Chiteka kuti yava papi uye zviri kufamba sei. Handitika ivavo ndo vanhu vandakamirira sofa ndichitsanangura kudai ndichisimbisa umwe munhu. Ndakamirira vanhu ivavo vanoda kunzwisisa, vane mibvunzo pamusoro penyaya yamukoma Caldwell Chiteka, nevamwe vane maprayer request, nevamwe vane zvimwe zviri kutovanetsa, vanoti Elder ndoda kubatsirikawo ndingabatsirika here. Izvezvi tinotongotaura ropa raJesu wakagara ipapapo. Mwari anokuitira zvakanaka. Isusu tinotenda zvakazara muna Jesu Kristu, tinotenda zvakazara muna Jesu Kristu. Tida kutenda zvikuru vese vakakonekta pari zvino. Thank you very much. Mwari akuitire zvakanaka. Ngatilaike kune vasati vabaya like, ngatibayai like. Isaiah chapter 1 verse 19 inoti kana muchida muchiteerera muchadya zvakanaka zvenyika ino, muchadya tunonaka twenyika ino. Nyaya iri pakuteerera. Kuteererei? Kuteerera soko raMwari. Romans chapter 10 inoti kutenda kunouya nekunzwa. Kunzwei? Kunzwa soko raMwari, kunonzi kunzwa chaiko. Mumwe kwese zvatakanzwa zvese hakusi kunzwa kusvikira wazonzwa soko raMwari, nokuti soko raMwari richingotaurwa saizvozvi tichingotaura hedu tichikota mascriptures nemagwaro tichidaro, izvozvo zvinorapa izvozvo. Ndaida kukurudzira kuti kana uri kutorwara izvozvizvi, kuna ari kurwara ari paari izvozvizvi, ndoda kuti ubate pari kurwadza, tichingotaura chete ropa raJesu, tichingotaura chete ropa raJesu, tichingotaura chete soko raMwari. Imiwe zvinhu zvekwamwari zvinonakidza izvi. Zvinhu zvekwamwari zvinonakidza, zvinodadisa. Mufunge, zvinoita unga tiri kuita mafanizi, zvinoita unga tiri kuita majokisi, zvinoita unga tiri kutamba, bhati zvinotoshanda. So ndazopfurira mberi ndichitaura namai ava ndichiti ndoda kuti muzive kuti kuna anonzi madhimoni. Madhimoni dzaiva dziri ngirozi, dzaiva kudenga uko, dzaishanda dziri mudepartment rimwe chetero naSatani. Kudenga kune madepartments kahama dzangu, maangels anotori mumadepartments, kune vakamirira. Sorry, ndibori pa live. Ndamudza kuti ndimbori pa live pa YouTube. Right. Sorry hama dzangu, sorry. Ndomwe wari kuda kutaurawo neni. Iwe shamari ndatenda ikoko. Haugoni kuenda kudhuze. Right. Saka ndanda papi manje. Pane umwe anyora panapa ari kuti dai zvaibvira nyaya yaCaldwell yadzoswa mudare sekutaura kwaita mambo Mutasa kuti zvijeke kune vamwe. Kwandiri I am 100% kuti mukadzi namufundisi vaifambidzana mudare. First time makazvionawo. Right, ndiye hazvinei kamba muri ari kutaura uyu. Ndofunga vari kutarisa mucomment section muri kunzwa zvekutaurwa panapa na hazvinei kamba muri. Kuti dai zvaibvira nyaya yaCaldwell yadzoswa mudare sekutaura kwaita mambo Mutasa. Inyaya yakanaka ende ichokwadi, bati zvakuchinetsa kuti yakati yabva kudare. In fact, ngatidzokei pakuti ivo Chief Mutasa vakatotaura vega nemuromo wavo kuti handichakwanisi kupfuurira mberi nenyaya iyi, ngaitange yaenda kucriminal. Vakatotaura izvozvo. Saka vadaro zvakazochizokonzera kuti mudzimai abva aenda kudare raMajor Street nenyaya akasvika, kana ndisikakanganisi, akaenda aine maagenda anenge 2, kuti number 1 ye-maintenance, number 2 ye-sharing of property yakazongonyararwa, neimwe yechitatu yaitarisira vanhu vakawanda kuti achaenda nayo yekundoripota rape, but haina kuzosvika yakadaro nyaya iyoyo kudare. Haina kuzosvika yakadaro.
munadzikisa volume ndine chaunga chevanhu pana saka haina kuzosvika yakadaro pakazongoitwa 2 pakazongosimbisiswa 1 iyoyi yemaintenance iyi saka tiri kuchinetseka kuti inodzoka sei manje kudare iwo mambo paya ndakaona sekuti vageza maoko panyaya maonere angu ndakaona sekuti vageza maoko vachiti ndaita mutete panyaya iyi yaakuzopisa inini haichadi mudare rino iri yaakuda kumapurisa ndo matsanangurirwo akaitwa paya kana tese takateerera but vazhinji vanga vachichema ndosaka makazoona pandakatangira inini ndakabuda ndichitaidzira ndichiti changamire shumba vana vachema kunze uko pamusoro penyaya yaKadhuyo Chiteka dai zvaibvira maimboita revisit nyaya iyoyo ndakabuda ndichidaro kune vakandiona vachiri kucherechedza ndakatobuda ipo paya ndakanga ndatoona kuti pane zvimwe mambo zvavaigona kuita before nyaya iyi yaenda nyangwe zvazvo vanga vakuda kuti iende kune vanoona nezvemarepo and so forth but pane zvavaifana kumboita ipapapa but hatichavaenderi mberi futi nokuti hasi mutsva wetsambo vagara vari mubasa ravo vachingoita tinotozviziva kuti Changamire Mutasa vanototonga nyaya ende dzimwe dzacho vanototonga unonyemwerera ende unosekerera but pane iyo yatichazivi pamwe pane muonero wavakaita meno pane muitiro wavakaita nemuonero wavakaita so ndo nyaya yatinayo nhasi mudariro nyaya yamukoma Kadhuyo Chiteka yatiri kuti vane mubvunzo nevane zvavasina kunzwisisa vakande mucomment section tichipindurana ipapo taiitira live nhasi uno chaiye tasarirwa ne8 minutes vane mibvunzo please ngativhunzei mibvunzo yedu topindurana ipapo pasara maminutes mashoma just 8 minutes just 8 minutes kuti live yedu isvike kwamvura yacheka makumbo tendai cheza muri sei Elder Kanjanda nemhuri nebasa thank you very much isi takasimba mukoma tendai chaza isusu tiri vatano ndofunga mukatotarisa muri kutozviona kuti muri kutaura nemurume akasimba ari kuchengetwa hatizichengeti but Mwari ari kutiitira ari kutipa favor ari kutipa nyasha zuva rimwe narimwe last week apo ndopandakamboita musoro uchitema waitorwadzawo zvavo but wakangonyarara ndakatomboenda kotestwa malaria ndikatoona kuti anga asiri malaria but ndofunga nhau yekutsva nezuva tichidzifambira muchaona panyaya yaBrighton iri kuuya kuendi kwacho takazoisa tiri kukwira makomo kudzifambira saka zvinoitika zvacho zvimwe zvacho ukazogara pasi shuwa unogona kutorwara because kwatatiri kwacho akutombo mota dzinogumira tingati 15 kilometers away kubva kusvika kwatatiri saka yanga ari mabiribidi tichingofamba tichienda saka ukazogara pasi unozozwa musoro kuti nge vakutema nyange ukaswera uchimwa mvura but unotozozvizwa kuti hapana pandazvistrena saka unotozobatsirika futi nekumwa mvura ikoko kuti zviite zvakanaka tasarirwa ne6 minutes vane zvekubvunza pamusoro penyaya yamukoma Kadhuyo Chiteka please pasara maminutes mashoma kuti chirongwa chedu chiende kwamvura yacheka makumbo 6 minutes to go vane zvavaroda kunzwisisa pamusoro penyaya yamukoma Kadhuyo Chiteka tasara nemaminutes mashoma dzifambirei shuwa basa muri kubata Mwari akuropafadzei nziyo dzenyu dzinopinza munyasha mazviita mukoma tenda cheza thank you very much pamasongs edu munonyanya kufarira ipiko inonyanya kukupinzai munyasha munonyanya kufarira ipi yacho chaizvo inonyanya kukupinza imunyasha thank you very much munofarira ipi munofarira ipi pamasongs amuko Elder David Kanjanda munonyanya kufarira ipi uyewo kune vane masongs zavari kuda kuti aitwe mavideos gore rino tiri kuda kuita mavideos
songs akati one day chaizvo. Gore rino toda kuita videos songs akati one day chaizvo. Saka kune ane yaari kufarira kuti dai yaitwa video. Inini ndine yangu yandofarira. Andisandaula kuitaura ndine yanguwo. Unoziva kuti nyangwe uriwo wakaimba, nyangwe uriwo wakaridza, unewo yaunozozwa kuti padzese ndine yandinoisawo panumber 1, ndine yandinoisawo panumber 2, ndine yandinoisawo panumber 3, zvichitenda zvakadaro nyangwe dzese ndiri ndakadziridza. Ende music zvainozoitawo futi pamwe pacho unogona kuzofoswa nevanhu kufarira yawanga usingafariri, sezvakaitira baba Chamu Leonard Jakata pandainzwa vachitsanangura pamusoro penyaya pamusoro pamugove pasi pezuva. Muri kuona manje kwanzi ndinofarira pasi pezuva, right? Leonard Jakata akabudisa mugove, album racho rainzi Maruva enyika, ranga rine 4 tracks. Song inonzi Maruva enyika yanga iriyo title track. Mugove poita inonzi Ndinyarewo, ama yangu Ndinyarewo, neimwe yanda kukanganwa ipapa dzanga dzingori 4 chete. But vakanga vakatarisira kuti mukupera kwegore tichachizobudisa damba refu ravaiti ndiro mboma kufura Maruva enyika. Ravaiti ndo pane best songs. Saka vabudisa Maruva enyika, mugove yobva yati chibva yaenda yatopenga kutoenda. Zvinova zvakazokonzera kuti vachirega kubudisa rimwe damba refu raifana kubuda kupera kwegore, nekuti iri vakatokurumidza kubudisa gore rechitanga. Handimuzona. Saka ndiri kungokuonesai kuti muimbi unogona kuronga music yako, ende unogona kubudisa music yako, ende uchitoti apa iyi ndo yandoda iyi. But vanhu vanozonzwa nemunzwiro wakasiyana newako. Ndava vanhu ndo vapakurirwa uye ndo vanozotaura kuti izvi zvinoita izvi kana kuti izvi hazvisi kunyatsa kuita izvi. Handimuzona. Saka mugove ini ndinotenda kuti album ravaida kubudisa ndo rinonzi Nhamo dzenyika, rakazobuda the following year yacho. Although rakaita futi number 1, but number 1 hwacho hwanga huri kubva, munoziva music dzinoberekana, hwanga huri kubva pana mugove ipapapa. Vanhu vanga vachingori nemaungira amugove mumusoro mwavo. Anomunoziva zvinoita music. Nhasi uno vana macheso pese ukazwa achipinda number 1, number 5, number 2, haisi nyaya yemasongs avari kubudisa. Inhau yana zvakanaka zvakadaro, vana Madhuwe, vana Madhau, ivo vana Chikwambo ivavo, zvichingorimo mundangariro dzevanhu kuti munhu anoziva, munhu anogona. Zvokuti dai akatangira pane dziri kubuda izvozvi vanhu vasikatombomuteveri. Saka ndo zviri music izvozvo. Saka vanzwi ndo vanototibatsira kuti imi muri kuona song iyi tatisingazvitarisiri man, this song tatisingazvitarisiri man. Pasi pezuva ndiri kunzwa vanhu vakawanda vari kukomenda nezvayo, ndinoda pasi pezuva, but kwandiri haisiyo best song man, kwandiri haisi. Song inonzi koyazve imwe song inonzi tarwadziwa handina kuinyora pasi, handambobvira ndainyora kuti ndiri kunyora song. Ndakangopinda muprayer ndichingonamata pakaitika nhau yecyclone idai, ndichinamatira Chimanimani neRusitu iyaya, nekuti kumusha kwangu ini ndinoberekwa kuRusitu. Saka ndichinamata kudaro, ndakazongobva muprayer muya ndakutoimba kuti ndisina mawords, ndichingodaro chibva ndatoti right, chibva ndafonera producer ndikati ndiri kutoya mustudio izvezvi, kwete zvekubhuka, ndiri kutoya mustudio nokuti song yandinayo inozotiza, song yandinayo haisi yangu, inenge yangopinzwa mwandiri naMwari. Saka ndiri kutoya izvezvi kutondoirekoda. Ndamustudio ndomba ndakazotanga kuzwa manzwi achiuya manje, hataimbozviziva kuti zuva ranhasi dunuri yarengangu dzichavenga raparadzwa. Zvakuuya ndiri mustudio, handi muri kuzviona manje. Saka
handina pandakaisa kuti ndingaiti inogona kunetsa here kana kuti inogona kurega kunetsa, nekuti haina kubva kwandiri. haina ameno kuti yakauyawo sei, anongori Mwari. Ndimazviona manje. Saka ndiri kupindura izvozvo. Kwanzi naCheza ndinoda pasi pezuva. So hapana vamwe vati vanhingirina. Hama dzangu ndinokutendai zvikuru kungatiri tese. Ndinotenda kuti this live, right, panyaya yaCardwell tinotenda zvikuru nekumira naye kwamuri kuita elder. Ngaachengete vana vake endi ngaambozvipe kuna Mwari, nekuti mamiriro enyaya yake mukadzi nehama haambofe vamira kuruka mazano. Thank you very much Mukoma Cheza. Tinotenda nema ideas enyu, tinotenda ne contribution nemazano nekusimbisa Cardwell Chiteka pamuri kuita. Thank you very much. Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akukomborerei. Right. Ndiri kuona kuti time dzedu dzinenge dzakuda kushata. Tatanga live yedu nguva dzapera, uye iyi live yedu iyi ndeye kutanga kunyatsa kustreama live panapa paUtindi TV, uye tanga tichimboita futi 1-2 test. Ndichaita ndichikuudzai pamavideo atenge tichiuploada kuti tarisirai malive musi wakati kubva nguva dzakati kusvika nguva dzakati, musi wakati kubva nguva dzakati kusvika nguva dzakati, musi wakati kubva nguva dzakati kusvika nguva dzakati. Vanenge variwo kunana UK, USA, mune muchingozotarisawo kuti time idzi nekwamuri dzinenge dziri nguwai. Ticharamba tichidaro. Right. For now, anzi ini ngaongwe. Hazvinei kambami, anodawo ngaongwe, anofarira ngaongwe. Thank you very much. Panhasi hama dzangu ndinokutendai zvikuru kungatanga tiri tese, asi ndisandabva panapa ndoda kukunamatirai kuti Mwari wekudenga akuitirei zvakanaka. Ndisandavhara live ino, asi ndichingopedza kunamata taakuvhara live yedu tozodzokazve. Ndaakukunamatirai kwose kwamuri, chingotenda. Hebrew chapter 11 verse 6 inoti hazvibviri kuti tifadze Mwari kana kusina kutenda, nokuti uyo unouya kwaari unofana kutenda kuti iye Mwari wacho uripo, uye kuti unomutsvaga mubayiro wake. So ndaakunamata, chingotenda uri pauri. Zvandiri kutaura izvi zvimeke sense muupenyu hwako. Nezita raJesu weNazareta akafa akamuka ndinonamata. Wese akakonekta panguva dzino, wese ari kuteerera manzwi aya, Mwari wemasimba ose, muzita raJesu Kristu weNazareta, komberedzwa neropa raJesu, fukwa neropa raJesu. Kune ropa rine simba, kune zita rine simba. Takanzwa nezvemazita akawanda panyika ino, but pane rimwe zita rakapiwa simba kupfuura mazita ose. Izvi tinozowana kuna Philippians chapter 2 from verse 9 to 11. Bhaibheri rinoti, saka Mwari wakamukudza zvikuru, akamupa zita rinopfuura mazita ose, kuti muzita raJesu Kristu mabvi ose apfugame, avari kudenga navari panyika navari pasi penyika, kuti ndimi dzose dzipupure dziti Jesu Kristu ndiye Ishe, ndiye kii, ndiye svumbunuro. Achimuka kubva mubwiro anoti, ndapiwa simba rose kudenga napanyika. Uyai kwandiri mose vakaneta vakaremerwa, ini ndichakupai zororo. Zvino manheru ezuva ranhasi kune vamwe haasati manheru, asi panguva dzino ndinoti, Mwari werugare, Mwari wekubwinya, Mwari wemasimba ose, wakafamba nevana veIsraeri kubva navo munyika yeIjipita muutapwa kuenda navo kuKenani, akuitirei zvakanaka manheru yano. Wanirwa nyasha iwewe, itirwa zvakanaka iwewe, itirwa zvakanaka iwewe. Chingoti ameni chete nezita raJesu Kristu, chingoti ameni chete, ugamuchire munamato uyu. Chingoti amen. Thank you very much. Mwari akukomborerei, Mwari akuropafadzei, Mwari akuitirei zvakanaka kwose kwamuri kumabasa. Itirwa nyasha kubasa kwako, wanirwa nyasha muutano hwako,
utano hwako ngahusimbiswe, mhuri yekwako ngaisimbiswe. Ivai nemufaro, batanai semhuri. Soko raMwari rinodaro kuti zvinofadza sei kana hama dzichigara pamwe chete nerugare. Zvinofananidzwa namafuta anoerera panguo dzaAroni kubva kumusoro echisvika mundebvu kusvika kumupendero wenguo yake. Nezita raJesu Kristu weNazareta, kune ari kurwara akatarisa this live, be healed right now. Ndaakutuma simba rekuporeswa, ndaakutuma simba rekuporeswa. Kune ari mumhosva akatarisana nematare, akatarisa live iyi, Mwari ngaaite chishamiso kuupenyu hwako. Nezita raJesu Kristu, Mwari ngaaite chishamiso muupenyu hwako. Kune ari kutambudzwa pabasa, ari kutambudzwa pabasa, ari kuchererwa makomba nevamwe, ari kurwiswa pabasa, taakutaura simba nezita raJesu Kristu, nezita raJesu Kristu. Hazvinei kambamuri, mudzimai wako ngaitirwe zvakanaka, ngaitirwe zvakanaka. Dai izvo zvaibvira wamunyora zita rake, mudzimai wako ngaitirwe zvakanaka. In the name of Jesus, tinotaura ropa raJesu Kristu paari. In every situation yaari, ngapaitike chishamiso right now in the name of Jesus. Ngapaitike chishamiso right now in the name of Jesus. Ngapaitike chishamiso right now in the name of Jesus. Ngapaitike chishamiso right now in the name of Jesus. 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 Nezita raJesu Kristu, mudumbu ngamunyarare. Nezita raJesu Kristu, musoro ngaupore. Nezita raJesu Kristu, madziso awo ngaone zvakanaka, awo ngarege kuswinya madziso awo. Nezita raJesu, iwe allergy chitama right now in the name of Jesus. Right now in the name of Jesus. Iwe zino dzikama, nditeerere, nditeerere, nditeerere. Nezita raJesu, iwe kupera simba, une nzeve dzekunzwa, nezita raJesu itirwa zvakanaka pauri ipapo. Tinotenda nekuyananiswa semhuri mumba mwenyu mwamugere. Miromo iyo nemapopoto nemiseve iri kunanga ichiya pauri, neconfusion yese iri kuitika mumhuri, taunza kudzikama nekugara zvakanaka. Taunza kudzikama, taunza kudzikama, taunza kudzikama. Taunza kudzikama, taunza kudzikama, taunza kudzikama. Ndinotenda zvikuru, ndinotenda zvikuru cheza. Mwari akuitire zvakanaka. Zvataurika zvawanzwa izvozvo zvaprofitwa muupenyu hwako, zvitende. Ziva kuti ndiMwari ataura, ziva kuti ndiMwari ataura. Nezita raJesu itirwa zvakanaka, itirwa zvakanaka iwewe in the name of Jesus. Itirwa zvakanaka iwewe in the name of Jesus. Itirwa zvakanaka iwewe nezita raJesu Kristu. Muvengi wedu ndi Satani, hama dzangu. Our permanent enemy is the devil. Muvengi wedu tese ndi Satani. Mwari akuitire zvakanaka. Ndoda kuti uzvizive kubva nhasi. Ndapedza kunamata, taakuda kusvika pakuvhara live yedu pa kana muri kuonawo time ikoko, ini ndiri kuiwana yelive kwete yenguva dzipa watch. Yelive yedu yaane 38 minutes, tasarwa ne 2 minutes tobva tatongoivhara. But ndiri kuda kungosiya soko riri pana Philippians chapter 6 verse ya 12 inoti, nokuti atirwe nenyama neropa. Laina, thank you very much, I receive. Philippians chapter 6 verse 12, not atirwe nenyama neropa. Ndoda kuti zvive mubrain dzako, ngazviklike nguva dzese pauri pese, kuti kana tete vako, kana mbuya vako, kana mai vako, kana baba mukuru wako, kana munin'ina wako, kana hanzvadzi yako, kana murume wako, kana ani wako achinzi anoroya, kana achikurwisa, kana uchitozviona kuti ari kundirwisa, ziva kuti haisiyo enemy yako. Kubva nhasi, shift your mind. Kana uchida kuwina that battle, ndiri kukukumbirisa nerudo, netsitsi, nenyasha dzaMwari kuti shifta mind yako, shandurwa mufungiro wako, muono wako ngauchinje. Munhu yeye haisi iyo enemy yake, asi chakamugara ndo enemy yako iwewe. Satani ndo enemy yedu. Satani akangwara kana tikasamuziva, anoshandisa hama dzedu kutirwisa. Iye omira paside, isu torwisana nehama dzedu, iye ari pasafe side, achikunda, achingoti tsika tsika. Patichadzoka pa next live ndichakupai testimony yangu. Muri kutaura nerombe rakasimudzwa naMwari kubva muguruwa. Muri kutaura nemunhu akafirwa nevana vakawanda.
achizongobata vana nekuda kwaJesu Kristu. Taanawo 4, but kumashuroko kune zvikuru zvaiitika. Muri kutaura nemunhu akabva mubackground inosemesa. Ndakaberekwa mumusha kana kuti mudzinza rine n'anga. Muzondiyeuchidza pa next live kuti elder tipe testimony iyaya. Ndakaberekwa mudzinza kana kuti mumusha munoitwa zveun'anga nekuroyana kukuru, muine urombe neurombo hunosemesa. Mwari akandinyukura akandibvisa imomo. Kana kuri kuchikoro amememi munototaura zvekuti mascholarship wati ini ndakagumira grade 3 for your own information. But unogona kusazvizwisisa. But Mwari kana akuda unoita sana Peter, unoita sana Barnabas, vanga vasina kudzidza, unoita sana but vaichinja zvinhu. Maguta aipidiguka kuita upside down. Chinhu chandakawanirwa nyasha naMwari kuziva Mwari. Ndo chinhu chandakawanirwa nyasha naMwari. Ukaziva Mwari, ukadzidza stereki ukasamuziva, unenge uri kumashure kwekamwana nyangwe kari grade 0. Unenge uri kure. Nyangwe wakadya mabhuku sei usina kumuziva Mwari. But ukatenderwa naMwari kuti umuzive mwana wababa angu. Ukatenderwa naMwari. Zvaitaurwa naPauro achiti kuti ndimuzive nesimba rekumuka kwake, nesimba rakamumutsa. Ukatenderwa naye kuti umuzive mwana wababa angu ka. Ndoda kana wakatodzidza zvinobva zvaita wesi. Zvinobva zvaita wesi. Thank you Azvinei. Inouya, don't worry. Inouya testimony. So ndine video ratinoda kubudisa raBrighton. Murizoriona rinotevera racho ndichabva ndakuudzai kuti tiri kuita live rini uye nguwai. Mobva mauya pa live iyoyo, mobva maudzawo vamwe kuti zviite zvakanaka. For now hama dzangu, ngatimboparadzanai zvanhasi. Ndinoziva kuti tadenha zvakawanda munyika yemweya. Ndinoziva kuti vamwe vanga voda kuti dai zvaramba zvichingoenda nekuti zvinhu zvekwamwari zvazvinoita. Pane munhu ari mukati kwete wamuri kuona. Kanjanda wamuri kuona uyu haasiye munhu akasikwa pana Genesis chapter 1 verse 26 ane image yaMwari haasiye bawo. Dai zvirizvo zvakaita Mwari tingati Mwari ane confusion because face dzedu dzakatosiyana, but akafanana naMwari ari mukati umu. Iye ndiye anoti tichitaura soko anodya according to Matthew chapter 4 verse 4. Inoti munhu angararami nechingwa chete asine soko. Ndeupi munhu ari kutaurwa? Ari mukati umu. Uye wamunoti kana ndikafa moti kanjanda waenda asi body yangu muinayo. Iyeye wamunoti aenda iyeye ndiye anoti kana tikatanga kutaura soko raMwari umwe anonga kuti dai zvaramba zvasvika mangwana. Dai zvaramba zvichingodaro kusvika mangwana. Iyeye ane chidokwa ane nzara yekunzwa. Ndawa munenge mamusvitsa padhuze nababa vake, mune mamusvitsa kune zvake, ndawa zvake chaizvo anozviziya. Ane mukaka wake waanonwa, haanwi wese. Nyangwe vamwe vakauya vakavhura mazamu mikaka ichisisa, haadi kunwa yese. Asi ukauya this milk anoziva kuti ndo mukaka wangu uyu. Saka anoramba achingounzwa kuti dai maramba muchidaro. Saka nyaya iripo ndeye kuti hama dzangu tinodzoka. Anditika tinodzoka. Ndinotenda vakamba muri ndinotenda. Thank you very much. Ari kuti you are blessed elder. Zvinoonekwa nemaziso emweya zvamuri kutaura. Thank you very much. Mwari akuitire zvakanaka. Kwanhasi hama dzangu. Kwanhasi. Tombogumira panapa anditika. Tombogumira panapa. Ndinodzoka. Malive haasi kuzoguma. Ticharamba takamaita. Wese anenge achirwara tinosiya tamunamatira palife. Muchaona zvinhu zvikuru zvichiitika muna 2025 kwamuri ikoko kune vanotenda chete muzita raJesu. Muchashamisika. Ndiri kutokuudzai pachaitika zvikuru. Thank you very much. Mwari akuitire zvakanaka. Kwanhasi ngatimbogumira pano. Bye bye.